Nani Michael John. Ndiri pano. Chakamire nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezara vanoda machorwa avo mombe nhatu, mbudzi nhatu neUS 1,500 dollars. Chitupa chenyu, nhombo dzenyu. Kutaura izvozvo ndiashinda mukashe. Saka kuna Ngoni Murugani, Michael Murugani naSilas Ganza. Pamba vanonzi pamuzvare apa muridzi wemhosva ndiye anotsvaga pfuma dzake. imimi ngeenyunga muzvare mhosva ngeenyunga hamuzivi yekubara asi kudi mhosva ngeenyu raitauratinzwe pamusoro shangana ini ndiri kudawo machorwa angu sezvavaringa pamagwaro edare. Ndiri kudawo machorwa angu kubva kuvakwasha vangu pakugarisana kwavakaita nemwana wangu. Vanonzi ni mwana wavo? Audrey Nyamukachi. Okay. ane wanangwani Mumwe chete ari maoko. wakatizisana wakadini Wakatizisana wangu gore ripi 2021. mukagara kwenguva yakadini Ndakagara gore rese kusvika December 2023. azodini azokudzingirira Kwete mai ndo vakandidzingirira kuti papane havasi pamusha pakanyanganika basa pangu kuti uri mukadzi wechikwama. Ndo chakaita kuti ndinobve pamiri pekutanga saka chasara uchandidzvimira mwana wangu ndezvababa wako ibva pano kana uri pano une zvaunotsvaga. Saka ndakazosvika pakusununguka musi wa24 January ndikaenda kuvabereki vangu kusvika ndabereka mwana wandinaye ndikavazivisa kuti kusununguka mwana. Baba namai vakapindura nemakomo kuti asi svika pazvino hapana kauzora mwana indaiwo musango mandaita zvandandichita zvekurarama. Ndakazotonzwa namai vachiti vakaenda kumba kwamai vabereka mai vangu vane varuya nenhumbi dzangu vachiti tatinhumbidzi iende pamuridzi wadzo nokuti dzakuti iremera dzazvita sedzirunhaka shaika kusvika pari nhasi tazounzwawo nyaya yedu kwamurimi chakani. izvo zvirikutaurwa muzvare zvirikutaurwa kuti hanzi ndiwo atozondidzinga paya muitirei kudarwazvo umambo nyati tagara tatonziwa zvare ndiri munotonga musha asi ndiri kuda kuramba musha yandiri kupomerwa. Handina kudzinga munhu, handina kutuka munhu. Yakatanga payakatanga muroora akauya mukati kuchikoro kwangu muna August. Pese pakuti 2021 waigarana nemurume wari kuHarare zvasingazivi. Murume ari pabasa, basa rekurume rapera. Inini ndenda ndakufonerwa, toda mari yerenda kusina, hatisisina chikafu, hatisisina chii. Panguva iyo ndichimbotumira zvandiremera. Ndikati aiwa naye mwana wangu kana basa pasina. Maitumira kunani? Iko kwariwo kuHarare. Sasa ndatombomuziva. Hanzi hatisina mari renda kudzima. Chikafu. Muchipa kunokutumira kunani? Ndichiti ane mwana wemunhu uyu. Anofanira chi nenzara. Muchisapota? Ndichisapota muroora nemwana wangu. Muroora chete wamaisapota? Nemwana wangu. Kuti musingamuzivi? Ndisati ndatombomuziva. Ozokufonera sei musingamuzivi? Foni dzawo iwo pachezvawo wakapanana nemurume anditika
isi takaudzwa kuti kwane munhu waari kugara naye asati asvika pamusha ari wrong ndiani pakuzivisa wakataura kuti kwane munhu vakataura zvamuti handina kuziviswa aiwa ndikuti vakataura kuti kwane munhu wandaa kugara naye mama aiwa but imuti ndandisina kuziviswa ndozizvura maseenzesa ekutanga kwavakagara wese handina kuzivisa ndasikatoziti kune munhu wachigara vari muharare vari tu inini ndiri kwangu saka patakazoziviswa nemukomana kuti inini ndaane munhu wanda kugara naye ndofunga zvazvakunetsa muharare mubasa pasisini saka ndipo ndakatanga kutaura nemuroora wangu pafoni aindifonera ndichimufonera munoyarini kui kuno kudzamara wakasvika patime yekuti wakushaya kana rendi muharare vanao wakushaya kana chii kana chikafu ndikati aiwa inini kunoku handina nzara vaokonana uyai kui kumba toone zvekuita ende wasati watombhuya kumba takatanga tabvunza mwana kuti zvawakugara nemunhu mwana wakazivisa ere mwana wewaridzi akati mama handina kana chii hatina kana mari kuno baba wacho akatumira mari yekuti hanzi mubvudzi yakati kuna hanzvadzi yangu iri muharare imomo mutogona kundozivisa ikoko ndobva watumira mari kwaari ende munozivisa makatumira mari 40 yekundozivisa ende munozivise muwanhu wazive kuti ndione mwana wechini wewaridzi mari yainondoziviswa bei ndofunga nekuda kwenzara inga iri mumba vanhu vakatenga chikafu chavo vakaita sei saka pakunetsa parendi hatisina rendi takudzingwa pamba inini ndinanda kutotumira mari kuti ndatiuyai kuno tigare panzvimbo 1 iwe murume zvausisiri pabasa mudzimba yakauya kuno chikafu hachishayiki tochigara tese iwe chitsvaga chii basa waona basa bei motaura namodii vakazotuta zvinhu zvavo vanga muri muna waAugust pawakatouya August 2023 September October November December chinai wese vari 2 ndinawo vani ndinawo pamba muna December imomo makaita dambudziko rakati muroora wangu aiti ndinorwara inini handikwanisi kubuda panze apa makusini ndakasikwa rabhumbu rangu handikwanisi kutsva nezuva gumbo rangu rinorwadza handikwanisi kutakura chinhu ndinorema nekuti gumbo rangu rakaita sei rakakwara saka kurwara ikoko kuti munhu aigara akarara mai vavo inini asikatovaziva akavapa nhamba dzangu ndofunga ndiye mumakoti mai vaunya kubereka vakandifonera ndiri kubasa mama Audrey zvati anorwara kuno uku ndaona munhu anogona kumubatsira ati anogona kumubatsira pafoni saka ndamupa nhamba dzake mimi kuti agofonera Audrey saka ndakuudza mimi nekuti ndimi mai murugara nechii ndai maita zvakanaka mama ndikanga ndasvika kumba ndichandobvunza makoti kuti nhai wafonerwa ere nemukadzi ndasvika kumba ndakabvunza makoti mama vandifonera vachiti wane munhu anogona kukubatsira dambudziko rena rokurwarei saka ati achikufonera pafoni zvikanzi wazofonera imi pakuti wadi kufonera imi ndikataiwa zvenyu mama kwandaziva asandambowaona ende kuti wazive nhamba dzangu ndiwo wako aita sei wakavapa ndosaka wazokufonera chii inini iwe uchipindura mama uwaudze kuti munhu yamataura haana kundifonera handina kuzoziva kuti wakapindura namama hawana December tachida kuenda kusangana baba wavo waya handigari nawo wabva wauya tachida kuenda kuchechi wasvika oti munori pakarara zvamakati mai wakafona tadii kukumbira tati aiwa ngaanyase kuenda ikoko kuna mai mai havahlisi onyasondokubatsirwa nemunhu pachena kwete zvokubatsirwa pafoni munhu arapike ngatikumbirei muroora saka takambira muroora zvaanekurai pakushakachuya tobatamudza muroora baba ndivakataura anisindakataura vachikumbira muroora wavo yavo yakamuka hondo akati tangai maudza ashira nditi ashira handiendi muda kundiendesa kuti ndiite sei wanga ari manene ndakobva ati svako kubuda kumaklasi mhere tetsi kunge pafika takatovhunduka tikarovanyana kuti chii chiri kuitika ichi ngonzashi teera munhu wako usiku huno kwaanenda kuzoti anenda kuti ngonzashi akateera vakadzoka wese ikawe yawe yenyaya yekuti waende kundobatsira ndada topuswa nazvo tatoti dzongarana takaenda unorara ingori nyaya iri kungotaurika baba vakazoti imi zviri kuitika izvi kiyai dhoni mukati nokuti achizikani munhu anogona ngobuda achibva ngoita sei aenda usiku kwaanenge atizokuziva ndakakiya dhoni mukati ndobva ndaenda nekiyi mubedroom mangu inini
zvanza muna pane mishonga yemakonzo here kati yemapiti ndobva ndasiti mudheni mune mushonga werukonye zvanza iwabvisai ndobva ndanotora mushonga werukonye vandasa kubedukati hari zviri kuitika zvatichazvinzwisisi kuti zvichasvika kupi. Hapana kurarwa musiwo yange ingoriyo wachingotaura takazorora takagara kudai. Pfumei makuseni inini ndakamuka mandichindopinura dhoo ndichibuda muroora wakabva atera masure matatu bva akwidza akadai kune masango mipuranga sokuchati kuchikoro kwedu achibva akwidza akadai. Saka endaenda kutoti ndibva ndadzoka ndikati ngoni makota adzoka here zvikanzi arimo ndati amuraiti ndatosunuka kuti munhu arimo mba yowe wazondibvunzirei kuti adzoka. Saka wanga wasati ndigare pano handisi kuzoenda ndo mai wako iwawo wada kuti ndiende indichi kuti mhosva yangu yandapara ngeipi yatoyoyo wakasvika mukuru wani takasimuka nababarati wana wangu waka ndobva ndabuda isusu ndobva ndakomangoni urikuzviitika please ndapota mama ndakati no nyaya yekurwa kwete ngonaka nehasha akabva buda vaaenda asara makota wangu akutema akamira akati mama inini muchazviona misodzi yangu iyi haiendeka handina kugona mupindura pakuti ndandisina kana simba cheri kuti arezvinadacho muchazviona misodzi yangu haiendeka yandikudanidza panape yandoridza panape muchazviona yangu misodzi yaidini haiendeka ndakanyarara handinogona kutaura naye achibva azoti budi achibva aenda kwakwaedza ndati aiwa munhu anofamba kwakachena hapana chinonetsa aenda akandoenda kwambuya wake kuna mbuya wake ari pamusariro wanonzi kuya asikati waziyo ndakatwangu kuna mbuya wake aenda kuna mbuya wake akati wandisi hatina kuteera ndochokwadi choti hatina kuteera takasiya zvakadini zvakadari takadzobatana pamafoni nanamama wacho odrizvi angosimuka nyaya yacho yarwisa ndiyo imama yefoni yenye yekuti munhu aende kundodini kundorapiwa chechi. Mama wakati imimi endai kuchechi ndiri kudzika kwamusariro ini ndichanoironga chii nyaya yacho chiregedzai kugara kuchechi. Wakamungu wachibati kabhegi kawo wapinda mudaka ndisiya zvakadari hazvidini hazviitika ndokubvatagara wakazounzwa nambuya nasekuru wachivouya kuchikoro ndobva tachigararana pasi dare uchitonga nyaya iyi kuti oneyo mamiri azvakaita zvoreva kuti zvakandisvika chitara kuna nambuya nezvavakazoona apa zvakasiyana. Wana mbuya wakati aiwa tawana pane musha mukomana akati mbuya maita maende nine munhu achagona kugara naye bwa takura ini naye mubva vadini mubva vadzoka naye. Wana mbuya wakati aiwa idare rekutanga kairi kutanga kukugadzirisai tinotaurirana todzidzisana handitya tozoona dare rinodini rinotevera zvechiwa takataurira tikati zvishongoni madare haanzaro imhosva yekutanga iyi ngatigadzirise tikati zvinhu zvadini zvapera ndidhisemba ndikutaura iwo moti rakanzi kumbira uregerero kuna nababa vako akaenda kuna baba ndinokumbira uregerero nezvendakaita mai ndinokumbira uregerero nezvendakaita murume wangu ndinokumbira uregerero nezvendakadini nezvendakaita tikati aiwa nyaya yadini nyaya yapera ngatigarisane kutigara tagara nditutorani yadhisemba January makati akwidza zvakare akwidza nei ndine mai vakauya kuzondikumbira wanobva kwaStella waida kuunza mwana kuchikoro. Saka kubva kwaStella kufamba distance kwanga kuri kuri vakati cheche wekwamhina cheche ndinokumbira kuti mugarowo nemwana wangu mwana sikari form 1 achibva pamba pachienda pachikora kuti azofamba distance yazvidini azviti ndata alright ye mwana adese auya mwana ye wakauya 1 week paweekend kuenda manda anakudzwa chipira dzoka ndatoshata mwana unotobvunza naye mama koma inini indawa ndati handina zvandikuita sebeni zvandikuziva beni. Chitatu mai wacho wabva wasenda message mufoni tete mwana akauya achiti ndichipinda mukichini kundobikawo makoti kakanditeerera wakasvika kati iwe wakambodzwei nezvangiyo ndichipinda muspeya maakandorara kudai takati chirara muspeya munomu makoti akanditeera kati usasvibise medicine ndeyakundogumesa. Saka mwana hazvina kumufadza pakasvika utari kuvabereka wakanasekura wakati saka hazvina kudini kumira zvakanaka. Saka mwana anga akubva achita seachona patakapangidza mukomana ngoni makoti anga akarara semazuva ese mubedroom make ndokubva waenda kuti ona makoti uri kukonorera mwana mizvisi isiri yako wokokonerera mwana zvinhu zvausina mubvira wakatenga mwana. Ini ndatofara kuti mwana uyu auye ochibatsirawo mai omuka achindopfutswa chimoto kana uchiripanana iwo hauiti yowe ndimai wako wandirongera ndiwo watondirongera zvese izvo zveshe yangu futi ndatopusana zveipo papatunu ngona akati ona
mangwana ndiri kumutsa na5 uchamuka kundobvutsa moto uchidzisa mvura yekuti mayogezi bhozi wadzinga chinyi mwana anga apanapa bunobva buda kaita sei achibva aenda tasarana makoto angu tiri 2 hapana munhu aripo akasimuka makoto imimi mama imi ndimi maronga zvese izvozvizvi kuronga foni dzekunyeperedzi kuti imi mutu ina anakosa mupindurwe ndakaramba ndakanyara zona ndakabata shaya ndakagara pacheya so akapopota ndakazomuti iwe get away man ini ndichine vana vadiki inini vada kuchengetwa neni handisuda kufa nestress handisuda kufa nebp ndiregerere please makoti akandotenga airtime kunonzi kwaMr Pandau ndobva apinda muspare mari akatanga kufona amene akanzi ndiri kufonera baba vari kuSouth Radon inini mukaona ndafa panapa ndimaiwa wavo ndoda kunyora will yekuti kana mukazova ndafuma ndakafa munobvunza mai iwa wavo ndiwo wari kuda kundida ndiwo wari kuzondidaiso kawanoti mwana wavo anoteerera mai iwa wavo anogona kutonditema nedemo kana akanzitema nedemo anodini anonditema achipedza aiwa imene wainzi baba achizofonera sisi akataura zvaunodini handakabuda mumbe mumwe nezvona handamubvunza ndobva ndene kuchikichi ndangu tiri kunzewo ndakutanga kuputsa moto kuchikichi ndangu dziyani ndakazona gadzugadzu makoti apfeka katrausi kake jaketi rake reorenji iri kunge chii akati ndakwenda nditi manditi get away ndata bye bye apa next akanga ari kudati usawanze kutaura makoti uzone madzokero wakamboenda ukadzoka nditika usawanze zvekudini zvekutaura uzone madzokero ndokubva aenda handizivi kwakandodzokera inda ndatogara mumbanda ndandiri ndega ndakabata shaya dzangu dasi achibva apinda mumbo nguwa arimo ndokubva azodzoka akati ndiri kuda birth certificate rangu ndakati kunani zvanzi kumburi ndati wakandipa birth certificate rangu vanzi wo muchazviona ndobva kuda kaita sei achibva aenda ini pakazodzoka mukomana manheru aiasked iwe birth certificate ramakoti wakaita zvanzi aiwa mama ndakatora mapassport angu zvitupa zvangu manhirini chitupa chamakoti cheform 4 birth certificate rani rake ndakaisa mufairo muye munogara zvemabirth certificate evana venyu kuti zvive safe regai ndinotarisa apa wakaisa usina kundudza regai ndinotarisa abuda akati mama birth certificate rakatora master certificate cheto ndakati wo pandangonyara ndokuenda kwakaita sei makoti aenda achiuya akati chitupa changu chakarasika kuSouth Africa handina chitupa ndototora chitupa achisvika mukati memushana aenda isati nakuti inini ndiri kuti ndii ndakamudzinga handina kumudzinga ngoni akanga asitoripo atoenda baba vacho hawapo ndokuenda isa hatina kutevera ndochokwadicho hatina kuita sei hatina kutevera takamira kuti achauya nambuya nasekuru zvakare semaendera akamboita mbuya nasekuru wachiuya watitozomira dare rechingani rechipiri kusvika kuti January, February, March, April, May kungoziva maESA ari kuHarare, June, July mene munana July muti kwakazosenderwa baba message kuti kuno kwaane chi kwaane mwana ini ndobva ndasenderwa nababa zvanzi kwaane mwana mukomana ndikati makorokoto pamwe hondo dzese izi yanga iri nhumbu inogona kuzviita sei kuzviita izvo kuti unogona kuenga nechinhu chidokotoko ndobva ndatosenda message makotiwe makorokoto mwari ngaaite sei ngaakudzwe haina kupindurwa chi message iyoyo after a week 2 weeks ndakazonzwa ngona kusina kuti mama muri kutaura naodri please musataure naye tikati ngei zvanzi zvaari kutaura hazviiti zvaari kutaura zveingo ndakati mama please sena inazvo zvaari kutaura zvidini hazviiti saka ina ndinokuziva kuti zviri kunzi zvaari kutaura hazviiti zvakambomira sei saka ako vanhu vaisenderana mameseji avo murume nemukadzi inini ndiri kubva ndazvindaita sei zvandaiziva mumameseji mo maitukwa and infact ndiri kuti ndaitukwa inini ndini ndaane nyaya yese ndaitukwa mumameseji yayo saka ngoni anga asingadi kuti mameseji atiaone airamba kutitaurira zvakazoita kuti tione mameseji ayo foni yake yakabva yaramba kuenda kuWhatsApp uko munhu anoda kutsvaga mabasa haasi pabasa ndokubva achinjana foni nekahandadzi kake kari kumba kuti apiwe ini WhatsApp iyi isina WhatsApp ndo makazoona mameseji ati mama uyamona mameseji ari muno ndikati ndisire mufoni mangu saka akaiswa mamwe wacho mufoni mangu mamwe wacho vaiswa mufoni mababa ndikatishada kucheketa mameseji ayo mameseji iyayo ndiakazotikonzeresa kuti nditi no inini ndine zvinhu zvemunhu zvaari kuti inini handichatori bai wako wakashandira zvinhu zvangu saka zvaonga watori inini ndakuremerwa nazvezvo ndini ndakatsvaga mari inini yekuhaya mota
tibva taenda kuna mbuya Gawo, mbuya wake, mbuya ndio nyaya dzirapa. Toda kuti mutipe tiendese midziyo yeche yemunhu. Pfungwa yangu yakaita kuti ndisumuke inini nababa, ndakasumuka inini nababa nevakoma vangu inini wanoitwa mai Chicha nasekuru Nomeni wanga ari driver wechi naiwo mbuya Gawo ivava. Pfungwa yangu yange iri kuti tikanga tasvika mukati memusha kana vari kuti zvinhu ndakazviroya tosumuka tofamba zvochenurwa kuti ndakaroya zvinhu zvemunhu here kana kuti kwete. Hatina kuziva kuti tori munhu. Mbuya Gawo akatiperekedza tasingakuzivi kwesoro, ndo akatitungamirira kuri kugara Audrey kumba kwamai wamai wake, ndo kuna mai wake. Musha wavo takatoupangidzwa kuti radongo rirapa mamiti akasitodonha kudai so, which means wakakura kunani kuna mbuya. Saka taienda kuna Audrey kwaari because midziyo yanga iri yake. Tasvika Changamire, dungwe redu rekusvika panhanga, mai vakanga vari pamaplates vachibva vati nekuseri kwedzimba vaenda. Mbuya Gawo vakati nhai mai Lari kochi hapana waakagoresa ndokubva waenda. Isi takabva tabva mushame wano watandogara mumamiti seri kwerodi tatarambe tiri pamba pomunhu muridzi wacho aenda ndobva tandogara mumamiti tichimira kunzwa kuti zvichamira zvakaita sei. Saka kubuda kwakaita pakazounganidzwa vanhu vainzi vana mbuya wemusha wekwa ikoko kumaraini kwawo ikoko. Mai ava hatina kutomhoresa navo vaenda vakatouya vaitotimhoresa maoko tikatoombera mama akasvika kandogara. Saka nyaya yanditsetso wakuru wanga aripo nana mbuya wanga aripo wechikuru zvikanzi maunza mbatya kunoku hakusi kumusha kwaAudrey Nyamukadzi, kunonzi kwani kwameseni macho ndaikangana kwaMutekedza. Saka hamufaniri kuunza mbatya kupi kuno, endesai mbatya kuHarare kuna Ashley. Icho chifungo chinoisa mbatya kuHarare kuna Ashley kusina Audrey wacho. Anoziva midziyo yake ndiani? Ndi Audrey. Saka dzokai nechi nezvinhu zvenyu. Tirimo musango mukati mudzamo ndo makaitwa dare rachina rese. Takauta savanhu vakuda vanga vari vana vechidiki pamwe ingada vakangocheta vachienda, but tatiri vanhu vakuru vese papasina kana mwana mudiki ati kungocheta kuita sei hakuiti, ngatidzokei tindonzwa kuti zvichaitwa sei. Takadzoka nemidziyo iyoyo tikadzoka nayo kumba. Tadzoka nayo kumba takaenda kucivil court tida kunzwa advance kuti kana zvakamira so zvinoitwa sei. Saka vekucivil court vakatiudza kuti isusu tine mutemo unosunga munhu ari kuramba nezvinhu zvemunhu, hatina mutemo unosunga munhu ari kuramba zvinhu zvake. So imimi zvamunofanira kunge muchiita takurai zvinhu izvozvo futi tsvagai futi mari mondosvika nekwaSabhuku kunzvimbo iyoyo. Masvika kwaSabhuku vachakupai mupurisa vake panzvimbo iyoyo, mondosvika nemidziyo yepamba ipapo. Nyangwe dai vakaramba imimi ngosiyani, ivo kana vakazotakura kudzoka nazvo inenge yakutangirwa ipapo. Saka ipapo tangasati tatsvaga mari iyoyo kuti ndonogwaya chii mota yebhosi. Mukomana wacho haasi pabasa, mari iri kushanda neyavo, baba chaivasi basa. Saka ndasati ndawana kana mari yekuti gonotsvaga mota yekuti dzokerwa, ndobva ndafonerwa hanzi tiri vekucivil chini malawyers like ndive gandanzara Sylvia Charlotte. Ndikati chokwadi zvanzi wasungwa nenyaya yekuti Audrey akupa mhosva yekuti wakaramba nezvitupa zvake, certificate rake nebirth certificate rake netsamba yake yeform 4. Ndikati wakuru inini ndinoramba nezvinhu zvandirambobva ndakambozvipiwa mukati memaoko kandakazvibata, saka handina kuramba nezviro izvozvo. Audrey birth certificate akati vanga akatora chitupa, akatiudza kuti akarasa chitupa kuSouth Africa, haana chitupa. Certificate yeO level kumba iripo, takatoenda nayo tikadzoswa zvarambwa. Hapana kutora 2 days chikoti chekwamambo chasvika masungwa. Saka nhasi tiri pano Changamire ndiyo nyaya dzacho, asi ndiri kuramba nyaya yekuti ndakadzinga Audrey kunzwa kuti kana kari kacho nekuti get away money ndisiyewo, ndisandipe stress, usandipe BP, ndichine tuwana toda kuchengetwa nani neni, asandada kufa beni nestress. Ndo murume ndakataura uye anomutanzania iyo adare mainzwa asi nyaya iripo iyo ndekunetsekana kwaainazvo izvo zvekudzora zvinhu. Wakasununguka kuenda undotora zvinhu zvako, havasi kuramba nezvinhu zvako, handiti enda undotora zvinhu zvako. Wanga watokuitira nyore kuti wakunzire kudhuze, asi yezvinezvi dare rinotaura kuti enda unotora zvinhu zvako zvese, wosvika worongedza zvinhu zvako
wotora zviro zvako sevanhu makarambana nemurume wako handidi asati hamuna kurambana nemurume wako munodanana ndinongoti nemurume wangu taidanana asi pane zvikonzero zvandakaonawo ndezvekuti inini ndakatizira mukomana wangu naDecember 2021 tikagara akazozivisa vabereki vake ndiri ndanichitoti neiwe usiri kutaura akati inini ndine makore 3 ndisingadziki kwaticha kuna mama handidi nekuti ndikaenda kana pachechi ndinonzwa nzimbo mai vanokushandisa vano chinhu chavanokushandisa nacho kushaya basa kwandiri kuita ndakatoenda kuyunivhesiti but ndinotozvitadza inini nekuti hanzi vanondishandisira mvura dzezvitunha plus pane chinhu chinodonha pamusoro pemarata chinoti ngo ndakangokura ndichingochinzwa vanonzi vanondisenzesa nacho certificate rangu wanga wakarihodha ndikati baba wakambovaudza iwe zvakuti mai chete zvikanzi baba handina kuvaudza nekuti handichafili comfortable ndakamboda kuenda kuti ndinogara nemadzikoma angu vana vababa namai mukuru saka inini ndakaenda asi mai vaisada ndakakuenda nenharo vakaita magic ndikazosvika pakutadza kugarisana zvakanaka namai guru nemadzikoma angu ndikadzoka nekuda kwavo havatodi kuti ndiite chinhu saka ini handisi kuda kuti vakasike vazviziva munhu akatozotanga kutaurira akatozoti ndataurira baba zveshuwa baba mari vakatumira mari ina atozondiratidza message kuti baba wangu anotumira $40 sinini ndikumirira pei yangu painouya ndozoendesa iyi ndaishandisa ndikatogumba kuti wazviitirei ndikangonyarara nazvo kusvikawo zveshuwa kushanda teisashanda indaitwa zvekutengesa yengetonapatime kusvika inini baba ndo vakafona muroora zvinhu zvazvakaoma isusu takatenga claim mugodhi wegoridhe kwamaparura kunonzi kudenga uyai imi mambosara pachikoro pana mai murume wenyu toenda naye zveshuwa takarongedza zvinhu tikaenda kumusha tasvika kumusha takasangana navanyengani mune marisapi vaneurao mai tikasvika vari kuti imai akanitambira zvakanaka muroora mapotorongedza apa nezvimwe tongoshandisa tese tiri vakadzi vekanyangana zvakanaka zveshuwa zvinhu taishandisa takagara zvakanaka mukugara umu vakazoita musi wakanditi iwe odhi nemhaka iyo usingachairi mumba mari kasi mai ininiwo kwandakakurira varoora vari vakadzi vehanzvadzi varoora vatambiri mumba munorara vabereki vakati ini ndinda kupa permission ita zvawada utori ndemerukwakonisa pana zveshuwa ndaitotsvaira dzima ranemuwasheni zvese ndichingoita ndomagarira tanga takaita asi mukufamba kwenguva ndakazonotisa kuti kugara kwedu kwanga kusina kuirana wanga vakuita kuti baba kana vari kuna mhai mukuru kumusha kwamutare vanobva vati nemurume kusvika na 3 am pakubva na8 paanobva kuzvimaricho zvake nokuti vanobva vagara ndakambotanga ndichanzwisa kuti no inhau yekuti wakamboita 3 years mai nemukororo asingaonani kusvika ndakazodzimbikana nazvo kuti but why zvinhu izvi zvichingoitika chete kana baba vachinge vasika inini kuti nditotiwo ndive murume wangu mumba notukasimokuya na8 paanenge uyopinda mumba mandii kunge baba varipo saka kauni kako kakaramba kachingondibata kusvika ndakamubvunza ko nhai murume wangu chii akati inini hakusitoriwo kuda kwangu ndenditoudzwa nzi wakashayei asi mukadzi une chidijirema ichochi kuyunivhesiti kwandakakuendesa mwanangu wakashayei uyu mukadzi wako akamboibva pamiri muna mei takatofamba kutonyarareku takafamba takaudzwa kunzi ane chikwambo chakabavaaaa mwana next thing asara ndiwe kuzodzvinwa nezvirabo siyana nazvo ndikati saka iwe uri kufunda akati oke inanachikuiti asi njandinokukudza ndikupa iwe blame ndaimbokudza ukati iwe unobatana newabereki wangu ndotiite chimwana saka iproblemu yako ndiwo wakakonzeresa nekuti ini ndaitotsvaka zvandikuziva ndikati hazvina mvuzo ini shungu dzangu ndaida kuti iwe newabereki wako neni tiite murume chete tironge chinhu chimwe chete iwe kana uchitone dambudziko woudza baba zvinogadziriswa nokuti varoi vanogona kupfeka fesi yamai yototanga wenga mubereki wako ndozvandaitomutabira saka ipapo takagara kwatizoti ndakazoona kuti ndari pamunhu zveshuwa handidi kunyepa kana mangu mumba mandorara macho nhasi asakwanise musoro waindirwadza chikafu handigoni kudya kumwe satupi brush mukana ndaitotanga kurutsa chakairarama nacho makuti aainditengera saka zvakazoitika musi waida kuenda kusangana zveshuwa ndakatoswera ndakarara ndichinzwa musana nekuchekwa pasi pekufa vachibva vatonditi muroora takumboenda kwamaiguru vakomasi wamai takuenda kwamaiguru azvakanaka sara ndakarara pavakadzoka kwangu vatoti svibei ndakangorara kudaro saka ina ndatonotisa kuti ndiri kubhidha ndine ndumbangu but ndiri kubuditsa ropa mandasa maswera sei baba vakandaira uchibvenda kubhedhu ngobva vanopinda mumba muko mai maswera sei avana kundidaira pandanyarara pandaenda kuda kutrai kutsapisa moto musana kundirwadza kota mama
ndine pamuviri asi ndiri kuona ndiri kubhidha ndakutya kuti ichabva futi zvandakamboita wakati nemangwana ndine rwendo ndoda kufamba ikako chikafu nekuda kusiya wakarara zveshuwa ndakanyarara auya vandangoramba ndichingotraya ndirimo kusvikira murume akazouya auya akaita takeover kubika murume wangu ndobva abika bhato nditi ndibona zvaurudedera kone mheke uchitiwo unongona mai panapa ini ndiri kumaricho hautauriri munhu wena ndikati ndavaudza wakati vanamunzi zvikanzipinda murorara ubva takeover kabika ini ndikorimba handizivi chakasevha chikafu ndiani ndobva ndatorara saka ndakarara kudaro akazouya bhato nditi odrimuka anzouya kuno ndikati cheka time vanoona 1 o'clock nai inga ndaswera pano adi kundimusa inga ndikuzo ndikuzvirwarira mukundimutsa nguva ine zvake zvikanzi ndozvawataura we zveshuwa ndakaenda ndinogara pasofa murora ndisu takudaidza ndimai murora ndisu takudaidza iwe waswera wakarara vanyangani vakati murora kana kuri kurwara bonde harireri munhu bonde chairo kuti zvinzi munhu unozopona achigara akarara azvibudi ngati akwete baba ndine pamwiri asi ndandati ndirevisiro nditauro kuna mai vakati akabva wapenga kuti havana kutombotaura ndikati kana kuti kumhoresei kwataisa hamuna kudera zvakashaya basi zvikanzi isusu nyaya takudaidzira ndekuti mangwana todoenda kumusangano nekurara kwako nokugara kwako kwawaswera wakaita wakarara pana usari nekuti hatizivi zvinofamba sei tinopedza wiki tiripo saka pana usari iwewe mai vako vanofonera makuseni wachiti wawafonera uchiti une nhumbu asi uri kuti rida kubva mai vako wabva wati vatsvaga munhu wekwamugodhi kuti akunamatire pafoni saka zvepafoni hazviti chavapa effort yekutaura izvozvo kunyaya kuti wakuziva zviri pauri iwo zvoti zvoti une nhumbu uri kutonyepa iwa ubereki iwewe takafamba usakungoti kunyarira tiriona wadiki takafamba tikanzwa kuti iwewe une zviri pauri uri mukadzi wewaridzi iwewe utori neshaisa mhepo chikwako chababa wako uri kutonyepa kusada basa uri nopana hunu kunowa chimwe ikati nai mai inga ndaitraya zveshuwa pamusoro handigoni kutakura inga ndaitakura nebhara wakadai papasina bhara idodi ndikati asi ndiri kuita wani zvese nemumba menyu chaimo ndinoplena hapana chandairamba zvese ndaitra handisi kukwanisa nekurwadziwa wakati itoenda mangwana mutobva pano ini ndopa ndakati kwete nechikonzero chekuti inini handigoni kuenda mumba kwedu nenhumbu imimi kana mama wangu vakufonirai zvazvakadi kuti imimi mai vemurume wangu namai vangu mochienda pamunhu atsvagwa namai pacho ndonorapwawo muripo mai vangu vachinzwa nezvechifambo chacho chamukutaura ndobatsirwa pane kuti ndirambe ndichiita pain yekuramba ndichingoita miscarriage ndopa vakabva vati murume wangu ndopakabva aiti gachukire nyaya akati zvamataura ndizvozvo whether she likes or not pana hagari ngaatoende nekuti nini handizvikwanisi ndosvika pakutotyawo kuti chikazotadza kubvisa mwana chichazodzinya inini huro ini ndofira izvozvo ndofira mwakadzi naanditora inini ndopa ndakati inini kana nhumbu ichiuraya ndofira hangu pano zveshuwa baba wakabva watosumuka watangotobvisa tumushonga netutamutambo kuti wature mudhuze saka nekuda kuti wakaramba achiti enda mai wako anoziva mashoko yakandibata ndakabuda zveshuwa shuku dzakandibata ndikachema ndiri panze gadhi akauya anoshekecha maklasi hana zvaakataura murume wangu akazoteera ateera akanogwina rini nozimbariro reshango ini mba ndakangona kuti shango iyi hairoi munhu yenyoka ndakatoramba ndakamirana akairovera pasi katatu hana kundirova vandaramba ndakamira ndichingochema akazondizvuzvurudza dai ndaitova nawo masikapa kuno akandizvuzvurudza tikapindamba ikuda kuzvita murume achindirovera zvimadhifaidha zvamai zvirimo vangoramba wakagara kusvika takagara zveshuwa yakatinga kuita noizi uda kurambira pano uda kufira pano vana mishonga yatobvisa chichi no vapinda vana mai vachitoendawo bedroom kwavo vapinda mumba matairara vatora blanketi vakurara pasofa ndikati pamira murume unokwanodi ndopatotora chingotsvikinizana pasofa ipapo zvazoona kuti hazviiti soon kurumu kunorora vasikana ino mumashure vaona tapasi kukwana futi vatadzokera mumba medu ndo matakazorara imomo pasina rutauro nemunhu takangonyarara saka zvadarozvo makuseni ndakamuka ndikaona dhiwa rakakiwa ndichidzoka dhiwa rakatokiwa vandadzoka vandarara pane murume wangu vandazoka dhiwa ravhurwa vandabuda ndikaona mai mangwanani mai zveshuwa wakadaira sarara vandakwidzawo matoilets saka ivo kudzoka kwangu havana kundiona ndakasvikodzokera futi pane murume wangu vwadaidzira uri mumba mavo ngova nemunhu wakabuda here ini nderwo ndoda kuenda musangano pana hasariba zvarutaura ake zvake izvika ndezvake pamba pana panoti nini ini ndopa ndakamuzerezera ndikati vana muzerezera ndikati heya saka mambo kuti mai wangu wakafona izvo kuda kuti ndibve moni inini handibvi pamurume uchindini pana handibvi ivo manje nekuti pavakazotaura izvi haana kuzodaira ndoda ndiri pasaidi pake
vangouya vavhura dho mbamatakara vana unoka mai vangovhura dho vabata dho saka iye nekuvaona handiziva kuti manyawe vandibata kana kagondirova shokandi aina kumeso kakandirova vandirova ndosaka iwo rundiroere chii mai bvangoti gegegege vakabata dho havana kubata havana kudii vanyangani vakatozomuka takutotaudza netakudaino vakutobvunza chinyi ini nditochema ndikati mimi mama mataura mashoko aya nekuti hamuna kundiona muri kuzviona here kuti zvamuri kutaura izvi murume wangu abva atotanga kundira murume wangu ndakagara naye gore kwararo izvo zviri atogore asati ambondirova but mimi masvika pakupinda mumba muchifunga kuti handimo musina kunoka makasimbomupinda futi here makaberekawo zvamuri kundiisa munovenyu vana vasikana muchazozvionawo kuti misodzi yangu iri kudana pamba panapa nemunogona kuzoichemawo nechikonzo chekuti ari venyu mwana musikana ari kudai munonzwa sei zveshuwa ndakabva ndabuda bvandaenda kwambuya wangu ndakasvika kwambuya wangu achori zvekumakusena vandataura nyaya yangu mbuya vakati ngatigara takagara ava masikati sekuru nomeni ndovakanifonera muzukuru murume wakasvika kuna achiti marovana inyaya yekuti vangose tosvika kumba dai wauya kuno tikati sekuru kumba kuenda asandamboratidzwa zvikanzi allright tiri kuronga kuti udzoke nyaya inotongwa inini kana mukatadzirana zvekuti mupote muchirowana ine hangu handidi kuti vanhu murowane chinhu chinonzi kurowana chakatoshara ngati allright vandaudza mbuya nasekuru vakati allright ngatimire semiro wangwawo day 2 hamana katera day 3 sekuru nambuya bvawati ngatidrive yendei takaenda tikasvika tikagara pasi zveshuwa murume wangu akanga kuti mbuya madzoka nemunhu asi ndi mukadzi anishanda kusvika mbuya wangu akati ayo inini handisiri nini baba wakodri haudzi inini zvekumuramba plus aungoti kutanga nekutanga watadzirwa wakutoti kwanzi ende ndiwaro wamunhu hauteeri wakutoti kwanzi haudi inini handizvo zvandafambira nyaya yabva yagadziriswa ini mai vakani ndikumbire regero rokuti wazotaurire kuti ndindakonzeresa kuti murume wako akuroa saka zveshuwa ndakakumbira vese ndikavakumbira asori mukutaudzana munobuda mashoko akasiyana siyana zveshuwa ndakakusaita right tagara ava manheru murume wangu adzoka kubva kumazvimari choka akabvawe akati Audrey mukadzi wangu sorry nezvandanga ndichitaura kuti handichakudi ini ndakatosara nditopiwa pressure kuti mukadzi wako ngaabve pano ndiri kupa 3 days kana uchimuda kuti mubva manotsvaga kugara nechikafu asi zuva rimwe nesisiri mai wako ndakatosara pano ndikatomanikidzwa kuendeswa kwambuya nekumasha kwandakanoshopero ndikapiwa zvandakapiwa ndikati zvii akati vanazvo ivo mai ndo vanazvo vakatomutaura kuti kana akadzoka chero zvikanyadii usasangana naye svika ini ndakutaurira nekuti utanga wapedza kushandisa zvinhu zvikapo saka inini Audrey zvanga zvakundiomera ndiregerero ndinotenda mbuya watigadzirisa zvinhu zvangu zviya zvanga wambonditi muroraisa ndakaona zvaiswa muneka mukarumu so zvasungwa zvatounganidzwa midziyo iyi ndosaka uri kuona zvinhu zvako zvanga zvaiswa zvazvatonziona mbuya wakabva yabva watakura nayo bva waenda nokuti pana hapana zvinhu yake mimwe handikudi pano basi mukadzi babvirosiyana nokuti uchanipa dambudziko mangwana ndikati aho zveshuwa nemurume wangu takagara takutowirirana ichiona zvinhu zvachinja asi mai sometimes koti mangwanani pamba chamubrodera muhuro pamba chakadairi zvanga zvakungodaro vandangonyararawo kusvikira musi wa22 December mai vakauya kuno kwarisapi vakaswera kunoku vachitomadzira wandisivi ini ndikasara kumba nasanyangana nevanasikana vanatete vadiki vanyangana vachitema huni kuchibhorani isu ichitaura vazi ndisiri murora kana murwadzi varegerai zveshuwa ndakabva ndatorega kutakura matandani vachagara ava manheru ini ndichibva ndati ndakutobika mukicheni natete vadiki tete Julie ndopandakaona murumu mateera resiya ndakasunga kitchen kudai ndopandakaona tete varime tete vadiki vamwe vanonzi Johanna pandatoti tete ndiri kuno pandafamba ndikasiya vari mudeni vese nemurume wangu pandafamba pandapinda pandaona tete vari mumba vatori kukwataisa musoro nemurume akati tete muri kuita varigadzira papilo kudai ndikati tete muri kuitei kwenyu muri kugadzira chia pandatisumudza pilo pandaona pane chinhu twakatokarolewa sotokaita tunobhora patwaiyo twegreen turi tu kamwe kunotsamira murume wangu kwandotsamira ini ndobva ndatomubvunza ndikati tete kwa ichi chii tete ndandakuratidza kuti tete chii chamuri kuti ndipakati pamakoti indatumana mama ndisani it's okay ndandotosimaini obva atobuda vandatora tunhu tuya vandatosa patebo pakazouya murume wangu vandamuti ndo zvandaona tete ndo zvata akangotura bevu bvabuda kunze bvaenda indakazongoturira so mukorido mba wenyu vandagara pandanyarara vanatete vaenda kuchikoro mai ndopo vari kutaura pakazouya musikana aneso akauya mablankets aive angu nemurume wangu nemetress yangu zvinhu ndezvaidu nemurume wangu zvataishandisa kuharare zvatakapiwa makorokoto patakaenda kugara nemurume wangu tikazvigirwa
saka zvinhu izvi musikana uyu akatunge akarara pamubhedha unorara vana tete mablankets maiwani mablankets akawanda ende akasina kutombofuga mablankets iwayo kana matress iyo akatorara pamubhedha inde akakonotora blanket 1 ritete nditirakuze kurupisa kana chinge tifuge 1 ritete nemurume wangu magumbezi edu aimovamo 3 inde akakonotora 1 vandasiya mamwe ese 2 vadaisa pamubhedha tagara musi wa23 vadaibva nanonyokesa nhumbi yangu patani kukliniki ndodzoka mwana uyu hamuna zvisho ndakatobvunza ko mai nanesu vaendepi zvikanzi vamboenda kumba ndimaya vandasonyarara 24 mangwana zvekumasikati ndakadzokaira murume wangu ndakati kuti ndibikiro ubva abika ndatorelaxa inini ndokanwana akuuya nyaya iko inoda counseling ende dzaita mbiri iyo ine samoni raiswa imwe yapinda nhoroondo iri kutsanangurwa kuti ine samoni rayo ine samoni rayo saka itu wapinda munyaya yesamoni risati rauya okay saka tiri kuona kuti nhau iyi vanhu vapanoda counseling vamwene nayo nemuroora murume wacho aripo here mukati murume hanzi haana kuuya hanzi ashaya mari nababa wacho murume haana kuuya baba wacho ndo ari pano zvakanaka kuti mambo kana muchitaura pamberi pamambo mambo anokupai nzeve dzavo dzese kuti mutaure netumwe netumwe anenge vachiitira kuti dzimwe nguva vanononga kuti mwe mukutaura kwenyu asi nyaya yekwama kuenda sezvataurwa nemupurisa tichaipinda nyaya iri panapa ndeyepfuma right ngatipedzei nyaya yepfuma hanzi vanoda matyorwa ngatipei mutongo wemachorwa dare tiende pane imwe yacho yobva imwe yacho ipinde nyaya yemachorwa changamiri iri kuona hangu kuti panodiwa mombe mbiri yamai yababa nemachorwa saka dzaita 3 nembudzi 3 dzemasungiro mati pane mwana nekuti pane mwana neimwe nhundi yakabva padaro zvekuzodanana nekudzokerana izvi zvinenge zvakubva pamberi apo asi hawauda pfuma tikapedza wakabvuma hawaubvisa pfuma upavo nedheti nekunyora dheti racho kuti onawo pamusi wakati zvapera iyi yekurambana ine kudanana kwemurume wacho haana kuuya inenge yaimouya timbopedza yepfuma iyi right vazvinzwa dare kuti panosungirwa kuti mundope matyorwa nekuti tiri kuona kuti uyu mudzimai wenyu wamagara naye tandiri kufunga kuti muchataura pakupesana kunotiri kuda kuti miwashonga munotaurisa naiye muroora anotaurisa but kutaurisa kwake ndiri kuona kuti yanga iri nhumbu yakanga iri kuita kuti adaro yaiita kuti anga achidi achimirizika munozviziva makamboita nhumbu dzakawanda munozviziva kuti nhumbu inoita kuti munhu amirizike even inoitisa unyope imwe inotobva yatadzisa kana munhu kufamba nhumbu dzinouya nemutoo wakasiyana saka munofanira kuti mubvise mombe 3 nembudzi 3 dzataurwa nedare madamages kamazobvisa ini madamages roora kazhinji munozotaurirana muchinzwanana kuti muzopinde muroora nhasi totaura kuti madamaji ndeanosungirwa pachiungo chedu kuti mubhadhare mombe 3 yeumai yababa uye nemadamages amakaita kwaari ndo zvinosungirwa kuti mwana uyu muzukuru wenyu uyu kana achizokura haazonzi aiwa hapana kubviswa mombe yamai hapana kubviswa mombe ubaba ende sofo saka munozvibvisa rini taona kuti mumatauriro amuri kuita ese ndimwa muri kutochengeta mwana ende achiri mwana nekuti munoziva kuti mwana
saka muri kuramba muri kuchengeta even kana kupa zvese ndimi mataura kuti muri kuita nekuti munoziva kuti mwana wenyu naizvozvo uyu muroora wenyu saka munozvibvisa rini ndambobvunza baba vangu zvakawandada kutopindura kuti changamire dzouya kwandiri here kana kuna baba vemusha ndikutoona kuti ndimi washonga ndikutoona kuti ndimi mataura washonga kuti ndimi kuchengeta mhuri ndini ndaichengeta mati ndimi kuchengeta mhuri sanganisa nababa wacho ndimi uri kuwachengeta matotaura kuti ndimi kuchengeta mhuri Ndio musoro wetu. ndimi saka iyo baba mombe nhatu nembudzi nhatu munozvibvisa rini inini handikwanisi kukomita ndiripotikana naiswa mwana mwana wenyu ndimi muri kutochengeta zvese muri kutaura ndimi muri kuitira saka nimimi ndimi mukuru muchazonge muchiona kuti musha wenyu magadzirisa tiri kuya tichitora kwamuri imwe zvidzive izvozvo inini handikwanisi kurambidza dare amati mukuya kuzotora mandiri kana kudini asi kuti ndikomite date dare rinokupai dodwari ndokupai date washonga munozvibvisa rini okupai here dare date isusu kana kuti ini handingazikana ringave kuti dheti raiswa handiti ka matyorwa akatyora munhu aripo handini mwana wangu dare muri kutochengeta mataura mega anotongwa nemhosva dzake dzaakaita ini kana ndichizobatsira hangu kunenge kwakumba kwedu kwete padare maya wakwanisa kuuya kumirira mwana wavo zvichireva kuti nanhasi vanokwanisa futi kumirira pakubhadhara zvinhu izvozvo sorry changamira handina kuya kuzomirira mwana wangu ndamirira zita rangu rakanzi shaile tigandanzara najohn michael nyangani najohn nyangani wanatatu saka handina kumirira mwana indaya zita rangu randadaidzirwa ndibva ndakupindura makadaro muri baba namai imimi ndimi masiya mwana weikumba imimi ndimi manena kuti usaende tinondopedza isusu takangwara sedendu wamusegatirekuteerai zvandiri kutaura imimi ndimi mataura kuti mwana wangu anga asingashandi ndini daivamutumira mari yekuchikafu kuharare imimi kusapota munhu ari kutaundi nazvino ndimi muchikumusapota ndatiteererai usandipindureva muri kuzvinzwa here kusapota kwamava muri kuita kuya hakusati kwapera iye zvino izvi tikakupai dheti mukarega kubvisa zvinhu izvozvo tiri kuuya mumba menyu kana marata pamba penyu paine marata kana masoro tinoti tichitora pane zvinhu zvatakutaurira izvozvo izvo ng'ombe nhatu mbudzi nhatu mukarega kuzvibvisa maramba kutaura dheti ramuda imimi taakukupai dheti isusu tozouya kuzotora pamba penyu nekuti maitochengeta mwana wenyu mune mari sei yekuti kutumira mari yekudya taundi mwana imimi kuti haya motikari yekutakura mhosva dzemuroora kuda kumuendesera kumusha kwake yekuti a lot of money asi akubvisa mari yekuroora hamudi asi nhai Charlotte ndimbobvunzawo muri vatatu mwana wenyu murume wenyu nemi panyaya yemukadzi wemwana wenyu ataura kuti handina mari yekuti ndinoteerera nyaya yemukadzi wangu imimi nemurume wenyu munayo mari mukati tinoenda kuno isusu tinoenda ngekuti mazita aripa madini kuti yangu inini mari chiendaiwo kunyaya yako undoteera nyaya yako hatisi pamwe changamire mwana kwaari nekwatiri kugara kusabva patangi mwana ari mumasango saka ari mumasango inini ndabva pachikoro ende ndofunga munyori mabharani wakafonerana right 3 months kubva kutanga kwaJune, July, August munobvisa mombe nembudzi wanu by 30 August mombe nembudzi wanu
totora futi dzimwe 3 months, September, October, November, atitarisi December. July, June, August. July, August 30 munobvisa mombe nembudzi 1. Tokupai 3 months zimwe, toti September, October, November chiwanu chedu hatirori, tokupai December. Saka maane advantage ye4 months apo mubvisa mombe 1 nembudzi 1 December. January, February, March mubvisa mombe 1 nembudzi 1. Makosi enye edare tibva taasipita zvakare imari makosti edu edare asvika 220. taurai kuti asvika pa200. Inini ndinogara paRarare, so ndatoya nemotikari ndinobhadhara matokisi, so ndoisa fuel ye $20, then ndoisa fuel ye $40 plus $10 yangu yematokisi. Tinoshandisa mapublic transport kana tichiita makosti, nekuti munhu angazomburuke nendege oti ndavhuruka nendege, saka ndoda mari yangu yendege. Saka hurumende inotaura kuti normally kana tichichaja tinochaja mapublic transport kuti imari $5 kuuya $5 Pakanaka chakare. $10. Chatoita kuti tive nemota papo kuti nguva yacho takanyorerwa pasamanisa ndazona kuti public transport yaisa but handina hangu dambudziko nazvo, ndinongoshanda naizvozvo. Koita masamons esai mairi atakamabhadhara 60 tombotanga saka ine 60. Koita transport yekuuya nemasamons nekudzokera another 10 taane 20 transport makauya masamoni mazoya kukoti which is muri 200 kukoti tauya inini nemwana ndine vamwe vatatu vandarekota watatu taatisinga tinoda iyoyo nemwana muri 2 mai vanga varipo kuzonzwawo nyaya hatiwatambiriba nekuti iwewe ndiwe baba wauya nemwana. Pakanaka chane. Right, saka toti 40 yapa $90. Right, saka your first 3 months unobvisa mombe mbudzi $30. Second yacho mombe mbudzi $30. Third yacho mombe mbudzi $30. Mazvinzwa musakabvisa mombe mbudzi $30 yekutanga, dare rinenge raakusungirwa kuti raakuuya kuzondotora zvinhu. Pamba paaigara ndepapi? Waigara kupi? Kwachitsva. Dare rinenge raakuuya kuzotora zvinhu kwachitsva. Tongosvika pamba nokuti imimi mushandi wenyu saka tosvika pamba penyu imimi totora zvinhu zvine zviripo pamba penyu imimi pamusha penyu handizozini pamusha penyu hameno kana kuchiti pamusha penyu ndepani imimi hainini handigari musha wedu kupenalonga kwenyu ibvini kupenalonga ndokwatinouya iko ndokwakatonaka munoti directa kumusha kwavo kupenalonga manzwa vamuzvari ndokwatinoenda kunoenda wakomana undoita basa iko. Movhu dzangu makarambana here namai wamuzvari movhu dzababaiwana matini nandigari patinogara kupenalonga makarambana here ndazwa sekuti musha wenyu uri avari pachikoro ndisoya kumusha kwenyu ndatoda kutanga sorry mama muri kutaura nyaya ndingarambocheka ndingapedze nguva pasina yo right toya kumusha kwenyu kwete pamuzvare pabasa asi kumusha kwenyu imimi zvimwe zvisakaitwa saka imotoona kuti matodi maona handi mune mombe kumusha kwenyu hatina munhu mune chii
muri taundi. mutaundi vatichikukuza zviro zvese zvinenge zviripo pamba ipapo. Okay. Tondoisa kuauction. Ko ndinobvumirwa here kuti kana ndisina kugutsikana nekubhadhara, inini ndaifungidzira kuti munhu anobhadhara munhu akazviparira musa yake, haasi baba wemunhu, nekuti hakuna rora ndire musha, harisi rere uri mwana, ndire mhuri, munosuperviswa nemi baba. Okay, right, ngatipinze imwe yacho.